Nyoreso. Right. Sharing property. Animbonyararai. Bonyararai. Right. Toda kushare property handiti? Ndemera. Amai Ndemera. Koma amai Ndemera toda kushare property. Zviripo motaura zvisi pamwe. Handiti? Pana pakanyorwa mombe 4. Ne nemhuru dzacho mbiri 6 mombe. Iyi ndiye mudzimai. Daidzai mombe dziri pano. Alright. Akaramba kuti munyore muri pamwe chete ka. Iwo zvatodaidzira panapa. Unowo akanyora pasisa. Iwe unongoti kubvumirani ka. Zvausingabvumiri kutaura kuti zvazvipo. Zvipo. Ndanzwa chichemo chako. Mombe 4. Mhuru mbiri. Ringani? Mombe imwe chete dhonza. Ndizvozvo amai. Mhuru mingani? Tikuchengeta dzanaiso mbiri dzanaiso dzatikuchengeta. Tikatenga imwe chete dhonza iroro. Mbudzi 14. Ngani? Mbudzi pano 8 dzangu inini ndakanyora uko. Mbudzi pano ngani? Ini ndino dzangu mwana anodzako ipapo. Vape bepa ravo sumukai ina munyora list yenyu apo mukuru. Nyorai list yenyu modzoka. Ini ndakachengeta yakanyorwa zvakanaka. Vabatsire kunyora list. Ende apo nyora faster now. Kosumuka nyama. Nyora list yako. Mapoto, mapoto haazvisati kugoti nezvenyama idzi. Madhishi. Right. Azvimwe hazvichaoneka izvi. Pane bed. Pane Bed. Bed pane one. Hatinyarare tinzwe. Vane vanotara pobudiwa panze manyeberana modzoka. Varume. Pane bhesi. Ava varume vakaungana pakutaura. Ha? Bhesi iriwo. Pane pokuita mubhedha kuti. Ndiro bhesi racho iri. TV. Pakumbezi mune mangani apa? Pakumbezi mune mangani? 6. 6. Hayi, imwe handwriting yacho yakutenderedza musoro. Handichaona. Chibage mune matani mangani? Pane 15 bags. 15 bags. 15. Mune mangani amai? Ha? Kwasara tani nyama. Asara chi? Tani nyama. Ten up, 30 bags. 20. 30. 20. 10 half 30. Mimi atikosa tani. Tani. Eh? Tani nini ma mangani? Pane matsaga 20 akasoma. 20 akasoma. Nechi. 30 bags. Ari mumba vateka vakasoma. Nyimo mune mangani? Nyimo. Kupana mazinyo rengwa. Eh? Ziri kwenye nyimo zacho. Mazinyo renyu. Parangati zvacho zvine basa, zvimwe zvacho handichazoona. Paplate yemumba iwo waungade kana ndeyemudzimai. Handizvozvo? Eh, ndizvo. Eh, maplates amai mutakura maplates ese. Unopote kubikira? Handi. Ukuida imwe chete? Handizive kuti Aiwa, takura zvinhu zvenyu zvese amai. Anzwa. Mubhedha anoda kutakura neni. Taureka mai. Una mubhedha namai? Ngatakura mubhedha. TV mabasa rainai. Pambudzi 12. Aiwa. Ndugwa 4. Ndugwa 4. Semati 14. Eh? Ah, amai. Amunyari uyo. Amunyari. Vatengesa maigara mese iro tangu. Ah ah. Ndikutsvagira nyaya. Asi hatinei nazvo. Tati 12 ndodziri. Muna mutopa ingani? Buda. Baba, baba 8 amai. Why mati amai wana 8? Ko baba. Takura. Ne? Aiwa. Amai ava ndo vakapa shereni. Ava ndo vakubuda mumusha. Takada kuramba chichinja zuva chedu. Vakadzi vese munosara mese umu munosvika maenda agara. Amai gara kuti vari pana ndakasara nezuro makaenda. Plus yakasara tovana vari kuenda kuchikoro. Zvatitonga ichi zvezvo zvachetovana venda. Ava ndo vakaenda. Agara. Sorry cancel. Ava ndo vakaramba vakati mumandikana. Sadza remurume uyu ndaguta handina kumubikira. Ava tovapo 6 mbudzi. Ipeti ngativapei 4. 4 ndoshasha chete. Vafambe Uyo ari zvakanaka. kusara novana ka. Eh, vapei 4. 8 dzinoenda kumurume. Vakabuda panze apo ndokumadzoka futi. Vapei 4 mbudzi. Kasi pambudzi 4 mukuwapa hadzi chete. Mamanzwisa mukuru. Wavapa ngani? Hadzi chete. Pamusoro. Pamusoro yenu. Muti amai mukabhenefita mukona kubhenefita kusati. Makatoona gejo racho ratiutira kwamuri. Zvino zvataura apa mapoto tatakurai ese ndechikadzi. Bhesi makati takurai. Murume atora TV, ogara pasi atona TV. Saka zvimwe zvacho munofanira Mubhedha kunyara. mati mukutakura chibese mukutora. Zirai kuti masiya vana imimi. Madhishi manzwa here? Vana ndinavo. Aiwa, zvina basa munavo. Havasi venyu. Vasi venyu havachadzoka na baba wavo. Ndokwandemera vana. Zezvo vakutorwa ndindinavo. Pari? Vana vari kutorwa ndindinavo. Vakurwara. Vadzorereka na baba wavo. Kwanditi vari kugara navo ivo mumba mandiri. Zvino manje. Imi amai vada kuve complicated, mava kudaro kuti kuvanise munoda kutiudza zvokuita sei? Aiwa, ndikudzoka mukuti zvinhu zvachona hanzi zvinava ndavatore zvinoita zvazvo. Amai mapota manyora mahombe madiki, torai mabheseni, torai migoti, torai madhishi echi, mati madhishi echi apa manyora amati 3 torai. Une chiwe. Ngoro, ngoro rinosarira baba. Une chii kuda. Rinosarira baba. Kuda futi. Ngaitorwe naimai avo. Wardrobe. Torai wardrobe amai. Solar panel pane 200 watts ne 10 watts. Panapa vanonyora amai. Mapump pane diesel pump. Mira, mira, mira. Solar panel ichi 100 watts ne10 watts. 100 watts. Akaenda nevana ndiye naye mukuru. Vana vachiripo. Eh? Vana varipo, tinavo pamba, tinavo pamba, asi kuti ava vanga vachigara mukicheni, vachigara mubhedha. Solar panel muda chiyana. Solar panel 110 watts. Ha? Madi? Madi? Amai, amai taurai. Ha? Sei 100. Amai mumwe wakudari mamboenda zvamuda. Munhu usati agara panapa. Shamwari kuti 10 watts. Chimwe chii? Baba. Pane mapump, pane diesel pump nemapetrol pump 4. Madhizuru pump mangani? Diesel pump 1. Pamurume. Petrol pump mangani? 4. Eh? 4. 4. Ipai murume diesel pump nepetrol pump. Amai vape mapetrol. Akafa. Ha? Akafa mapetrol pump. Akaita sei? Mushanda iwani. Mushanda ndei? Dhiziri. Eh? Dhiziri. Diesel chete? Diesel ipai baba. One petrol neni. Fertilizer pane 2 bags. Ipai amai. Ndibaya mai two bags tacho. 5 45 per 100 meters. Ipai munhu ipai baba. Huku pane 7. Ipai amai. Ndibaya mai. Huku huku yese iri pamusha ipapo. Ipai amai. Chimwe chii? Maize 30 bags. 30 bags. Vana vari kuenda nani namai? Kugara navo pandikugara. Bai? Pandikugara ipapo. Eh, kasikana maramba murume mako pamusha. Handisi musha ndakaramba kudhara. Ha? Musha ndakatosiya dzimba, ndakatobva kudhara nditori mupurazi. Mupurazi mani? Mamaidro. Amai. Handisi musha. Imugara pai? Ndiri padhironi ikoko. Tikuroja padhironi. Alright. Hamusi munyanditi? Tiri kuroja padhironi. Eh? Eh. Mukuroja? Eh. Ya, ya, hazvina kuipa. Tachigova chiya. Chibage. Ngavashiyane pakati. 15 15. Mateki Matoki mangani? 2. Ipai murume. Mablankets. Pane 4. Pane 6. Pane 6. Ipai murume 2. Mabhurangeti Ha? ari 6. Hapana mabhurangeti 6. Mabhurangeti 4. I4. Two ari kutaurwa ndiye mwana ari kuHarare akaroorwa akatosiya atenga vhasi aisamo. Ake. Mwana wani. Mwana wa first born. Mwana wani. Anawo magumbeza nendani. Takangovagadzika kati sei Akati ndianiko? Akati magumbeze ndianiko? Akati ndangu. Eh, kana munogowana ka. Ona amai. Handiti takabereka Amai. tiri two. Akati ndake. Amai. Amacherera iro. Edu i2 i4. Eh, ndazvinzwa. Ndati pamagumbeze iyayo. Pane mwana wenyu acho, imana amaiterera iro. Akutaura ndianiko? Nyarara na amai. Ndovapa mazaura. Amai, pamagumbeze tuye mwana wenyu. Acha akusara nawo ndiani? Anenge akachengeta. Ndini. Eh? Ndipindure kani amai. Handisi kuziva nendoti handimanditi vana vakuenda navo. Ndati Handimanditi vana vakuenda navo. ndipindure kuti akachengeta magumbeze acho ndiani? Ndime. Ndiani? Handichaziva pakukozi vana vanhu vakuenda navo. Ambuya magumbeze ari kwamunorojereka ari kuno varume wenyu. Shamari. Tinogara tese mupurazi mubodzi. Aiwa kani. Tinogara muimba ibodzi. Eh. Nababa muri kuona. Eh. Kupararana kwenyu. Kona asi mapararana ka. Tapararana asi havasi kubvuma vakupararana neni baba. Ika vanokudai ka. Vanokudai ka. Saka ndati zvoni baba ndavachakuva. Amai baba, amai. Munongotsvaga imba kasamuna. Aiya isi nyaya isusu iyo Uroja, unongotsvaga mombe unorodya. Iwopo hautuma gumbezi. Emwana wako acho yapuwa. Kana vachiti 4, pa4 magumbezi ngangopa 2 magumbezi. Iwe make sure wapuwa 2 mai magumbezi. Hauzonzotaura. Hamungozvipaka izvi. Iwe ndochaendako. Akazikuita zvisirizvo. Ndakuudza panapa zvaunoita. Taura zvinhu. Pasala mombe 1. Komumba wana ndekaenda kudhara. Tirambe chipatsanura mombe yakaenda kudhara. Last week uyo akati pane dzimba ribodzi. Ando zvakataura. Sure. Saka rakaenda akadzimba ribodzi. Saka kubva ichi. Hauna kuendese. Ha? Asati atora. Asana itora. Aiwa, Muregere itora ikamupei. Ndakudzoka pamunhu. Handiri kwataura atezvora. Adzimai vako vari kuti panapa pane mombe 8. Iwe kuti pane dzimba ribodzi. Adzimai vako havana last week. Wakati pane dzimba ribodzi. Vakabvumirana nazvo. Saka nhasi chii chachinja ndofunga vari kugovana zvinhu. Amai. Taurai kuziva kwenyu nina amai zvamunotaura kuti Last week pane dzimba vakati dzimba ribodzi. Uyo murume ndepakazobuda muromo kuti mombe ndedzababa. Andizvozvo. Saka isu tangobva dzimba ribodzi roro. Baba torai pfuma ava vana venyu havana mumba. Saka titora nyaya yemombe ngatitora nyaya yembudzi nezvinezvi. Tapedza. Mapurisa ese votora nyama. Right. Inyaya dzatosungwa dzakawanda. Chama. Chemere. Aiwa. Pane zvimwe zvasara. Chasara apa maitiro amaita chivengi naana ndibvutuzvo. Haana kubvutsa here? Papi. Manzi pane chichemo taurai amai hamusi kukonzwa nai makagara apa. Taurai. Pakati pakati ndokwanisina kugutsikana. Mambo kugadzirisai. Taurai amai pamusoro. Taurai nokukurumidza. Tisina kunzwisisa hwani pemombe. Mombe amai last week. Vakanzi mombe pane dzimba ribodzi. Mombe 1 ndo yedu. Makawirirana makagara apa. Handakuwirirana. Maka maka hamuna kuzi Ini ndakabvira ndataura nditi tine mombe 6. Kubvira pekutanga tichitanga kuya muno. Alright amai ende munoende bhuku renyu. Bhuku rei? Kadi. Maone kadhi renyu. Mazvinzwa. Ndazvinzwa. Maone kadhi renyu. Sabhuku wenyu kana muchabuda next time pamombe ndopamusa kufara napo. Eh. Ipapo. Kana dzakaita 8 kana imi ndimaramba musa kukotochekana nepakati. Anofa there is life after anofa kurarama futi. Musafunga kuti mito nokuti mumwe zvese mungoti ndezvangu ndingazvibeka ndini. Makaramba murisina basa. Aiwa madzimambo tinotadza kutonga takadaro. Kana saizi yenyu yakatotigumbura kuti mukuramba. Kwamavanzi zvatotibata mfunge. Aiwa mukuru mwana mudiki ndakazonzwisa amai ndava 86 ka. Mwana mudiki simuka ine. Asha, tinopedza arume tingatoswera. Anotinotaura vako. Magariro nokuti kwatiri tiri kuroja. Saka ndai ndichikumbirawo kuti tezvara vandibatsirewo vadzimai vangu kuitira kuti ndikwanise kusunungukawo pamagariro andinenge ndichiita. Aiwa kana mutemo zviri pachena mukuru. Kana mudzimai achinge arambwa anobva pamusha. Nometa kuti kuroja. Nometa kuti kuroja. Isaidha iwe wosununguka kana kuti iwe wobva. Iye ndinofanira tobva. Eh, saka iwe zviri pachena izvo. Chitopera chimwe changu. Simuka mama icho. Mama uya nyaya dzedzi dzikazoonisa. Changamiro. Kubva paya ndofunga musuya ndaitaura kuti ndini baba wacho. Saka chikuru kare ndofunga panapa musuya hatina kunge takazobvunza mubvunzo wakafanana nokuti kana ndapiwa shiri nababa paurudzi watinenge takabvisa ndinombonzwisisa kuti chikuru kare ndinodzorwa rinodzibadza hameno kuti kuno munopataura sei apa. Ndibadza rinotariswa kunzi rinodzoka kana mudzimai aramba musha apa hatina kuzotaura zuva riya nhasi zvakamira sei. Hakuna badza rinodzoka baba. Kwani makabereka vana nemukadzi. Hakuna badza rinodzoka kana usina ndakaroora mukadzi ndisina mwana naye kudhara ndopavaiti izvo unogura pfuma yako. Apa hapana chekugura pfuma hatina badza rinomboita kuno tinongotonga sematongero atita iwaya. Uyo aramba mukadzi aramba murume wake zvanga zviripo zviripo. Vabatsirei kana makaenda kuna upi mambo isu tagara tichaita mhuri yedu isazorambana nokudzorera pfuma yedu kaongezera kudzorera pfuma ndei maita mhuri naineme Pamusoro chivanhu chirudzi chamuda kuti chii izvozvo tingagone kugara tichidaro ndomaziviro ekuti tiri kunodariro kuno nhasi. Asi isusu chatinombonzwisisa chichitaurwa kubva tichikura tichimboonova vabereki vedu vari matare akadai tichimboonova hanzvadzi dzedu kuti dzichiitwa zvinhu zvakafanana nezvizvi. Panotaurika kuti panodzoka badza panozotsvagika nyaya yekuti kana wakuzodzokerana izvi zvakabudirei muchazviita kangani. Ndo pataiona zvinhu zvichiitika zvinhu izvi. Akura ane makore mangana? Isusu kuno kwedu kuno tsika dzedu ndizvozvo. Kuno kwanditi. Amana uya ndedzengu nyaya mana. Pamusoro changamire. Taura zvinopera. Aya haina kuti kanga panatopedza. Ndekumidzira kuti wana wazo waitaka. Ene handikwanisi kuwadzora ene handikwanisi because ndatopedzawo navo. Eh, pandanga ndoda kuzama kuti tibatsirane ini naiwo kana wazodzokerwa chitira ndofunga mazopagadzira kuti makamusuye makati chii pamombe baya mombe dzinewa dzehanzvadzi yangu dzinova dzaamai waripo ka ngatirege kudzibata tinodzibata tichifumirana idzo dziya idzi idzi amai wachiripo kana wasisipo ka then tobva taita sei usaweste nguva Eh. tati mimi panguva yalast week mukati pane mombe imwe chete amai avo vakabvuma kana vakava vakabata bhuku iyo for the record record yakataura kuti mombe one ndiyo yakakasira mudanga mavo ndakabaya mukanzi imi mitorai mukati dzimba rimwe chete akati dzimba rimwe chete akati ndikaendwa Finish. Alright, chakanaka.